pane zvendakakugadzirira ende ndoda kunatsosonana newe iwewe zvatondesanisati yogara padhuze neomba kwako ndichikubvunza mangwana negaiga kuti zvirudi ndichichinja magiya svika waita straight ndakuona kuti une dzungu ende unenge une wamataurana naye kuti mira ndakuenda ikoko tinopedzerana ingandipedzerani mwese hapana unopedzerana nei munhu unopedzerana nendipresident hapana umwe munogona kusangana neanonyepa kuti tichawiwe president bcause ndiakatigadzika parana saka mukanyengedzana kuti ndopedzerana naye munonyeperana ndinomudedzera mese. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Samuels ndokutanga hauna kuuya nditozvituudza nditi apa uchibva wakuwa nesamanzi wechipiri uchibva watadza futi uchibva wazouya another 2 weeks mwedzi kawo wakatokwana sezvinoita semukweri kuti tikushanda tichishanda zvokuti sezvo munda macho makaparadzwa zvinodokuva ndodoone chikoro toita inoziva kuti mumaudza anditi zvitoita ngezvekuti wotsvagiridzawo mumasango dzekuona kubatanidza hapana ndoti apa ndopendinowana richo kana ndopendinoshanda izondopindawo masango unokwanisa kuvhura $20 unokwanisa kuvhura $10 hazvireziva zvakutaura waizikazi iwo dai vakaona kuti mumba macho makaparadzwa handizo iriyo nyaya yawakaise kwamambo uchimangara handizo but hauzi kutarisa izvozvo wakati solution kupangira kuchaya handizo handirakufanira kuchaya zvero vatotaura izvozvo hauzvidairimbomira hauzvidairi bango chiri kudiwe kuti udaire chakati wagadzira ndozakendikuti ikoko kwese musakai ndakafanira kuchaya handizvo asi kana usati wapuwa permission yekudaira tikutora zvezvinosakanisa ndatosvika kusimba kwekudaira nyaya iyoyo tingori pakutaurana panyaya yemari kana tazoti panyaya yemari ndichachizodaira ndichizotaura zvakaitika chaizvo kuti zvava zvichitaurwa izvo hazvisizvo zvakaitika paizvozvo as it is now ka isi tinototora kuti idefault of court kana kuti haupo hauna kuuya judgment can be judged against you nekuti how and this will be the second time yawazvidzadari because pakutanga you were very much absent pechipiri unonatsa kuziva kuti there is a court fee that is going to be paid but wauya usina nonetsa manje nyaya dzinonetsa tseredu kuti ngatikutanga tanguti tamboonesana kumasvo pane zvemari tichizotaurana pane dzinoti dzinotasisa munhu wekudaro nechekutoenda nechekubva tonesana. Saka what you are actually saying ndezvekuti iwewe ndiwo wakuchitaura dare when you want the case to be settled. Kuti izoitwa from what you are saying iwewe ndiwo wakutitaurira iwewe kuti inini kesi yangu toda kuti izoenderwa musi wakati ndo pandinenge ndaaraita wati ngatitange zemari tapedza zemari tochizopinde munyaya nekuti iwewe ndiwo wakutitaurira kuti ndiwo watouchangamira wacho ndiwo watokutolida koti yacho session yacho kuti tione kuproceda munyaya Quando non mi voglio che si cavata per un esame di utano. Ama sami futuro. Io parlo a passione. Dove la vedo? Allora fammi qua io vado papà, sto vai. Allora vai. Ora io non vado da andiamo. Ora fu va si veda la tua vita. Ora andiamo. Nende kuitika ngezvekuti handiti kuti vantu tinoshandire zvekuenda kumasango tichiotsvaga sanongofonerwa kuzi chitouya waitauraga kuti ndabatika ini pendakataura ndakapenda dai wazopataura ichimusiyanda akuti before 22 asikaasvika nhasi wakatadza here kufona pakati avo kuna amakakasi woyo hongu ndiri kuzwa kuti kune nyaya yangu asi mari handina yakadzokere kuna baba Christopher wati zvino mari handirini handina
muromo wambozwa ipapo ndobve tisina kuziva kuti zvinoita zvinozvo semunhu wanga asina kupinda mumatare akadaro Christopher, unakungoitara wakapuwa Samuel. Ndakavakanyorwaje. Samuel kuti ndodiwa rekutanga racho vangakazi ndodiwa musi wa 8 May. Bhakadasa. Chakangoitika apa ndechekuti chimwe chinhu chakanetsa date rekuti rinodiwa musi wa 8 May rakastempwa musi wa 11 May apa rakaziva musi wa 27 May. Hayi, Christopher, usade kuzvingange chikunwe. Iwe chingoti mari handina, izvi zvemapepa zvazvina. Samoni wakaripiwa, waripiwa Samoni, ukazi uri kudiwa kudare musi wani. Ndakati ndodi musi wa 8, handitika, wakauya. Usade kundotsenga nechikunwe. pamuromo wake wakati pamuromo wake chitaura newe wakati ukangoda kunzvenga hako kuti onini parakadai asi dheti wakanga wari kuziva kuti musi wa8 ndipo ndakakusvikira ndikakutaurira handitika ukazi unouya ndikava kuti kunoda $40 hauna asi wakabva wabuda bva waenda wasumba kwamambo kwaauti pakangoitika mistake yeonini yeresamu madheti basi Madheti ndozvitotaura nezvozvo. Haisi mistake ba. Uye ndatoona tikanga tichitarisa nyaya munomu tichidhira nevanhu kuno kuti todhira nevanhu vari kumazero havazopusava ndizvozvo otherwise matsotseisa anonetsa mutaunda yaakabva kumazero anonga achitotora they take advantage of maweaknesses iwo iwo tatora kukubata nemhosva iwo ekuti wakarovha chi danho musiwani swa8 zvavari kutaura tozona kuti madheka inyaya imwe inohwairi different zvisina basa asi nyaya yekuti wanga rudiwa udaro wanga wagara uchidini uchiziva kubva wazopuwa rimwe rechitura racho rakadini madheta rine chekuita here nemadheti akanaka zvasvaibva wauya saka ritosiyarararo rine administration foto yakatoitekisena hazvisina basa toda kubata necontempt of court but waigona hako kuibuda technically thereis no problem saka iyi yacho ndoyo wausina kuuya wachiuya but mari yedaira saka yakonzodii zvokuita tiradeti audikandideti taunideti Rokinana 30 July. right nyaya yako yo ari kuti musi wa29 wakauyaumba kwake akarara panekubva wasvika watanga upopota wakarara hako iwe mombe dzako dziri mumunda mako usiku ihwohwo unetsana naye
buda ndinokupisira mumba imomo buda titaure bhozi handisi kuti mombe idzodzo dzadziri mumunda usiku ihwoyo zvazvaita sei aidono nokuti vo wacho wakadziona sei mumunda imapeno unotoda kuti ubude ukapwanya mahwindo buditsana naye ukanzenderedzana mukabva ipapo started assaulting him ukazomutorera foni akazoenda pamakaenda whatever chichiuya akazoenda mangwana acho akanomhangara mapurisa kuti ivo wakauya mumba kwangu ukandorova paine nemukadzi nevana ukasvika kuzomutorera foni zvakawanda zvakaitika usiku ihwo kusvika kuseni iwo ukazosvika pakuti wakazotuma mwana nefoni ndichidzosera foni akati inini foni handichatori nyaya yakumapurisa akazoenda kuhospital akazonopfuwa doctors chi report iwewe ukuona kuti wakazoenda kumapurisa ukatopinda mukoti reference number yavo zvese zviripo accused pleaded guilty and was sentenced to 21 days in imprisonment wholly suspended in conditional restitution US $30 nefine $150 yavambobhadhara. Then the relevant papers are being held by this station pending possible receipt of further information in the event of new development. You will be advised. Please be advised the station of any change of address or other information relevant. Saka unodaira uchiti kudini munoibvuma here kana kuti uri kuramba? Unobvuma here kana kuti uri kuramba? Tatsanangura rwendo zvombodozvonyaya hawa yokuibvuma here kana kuti uri kuiramba? Totangira ipapo bhuzi hatingarambi tichindotsanangudza pamwe uri kubvuma nyaya yekutsanangurwa ngekuti uramba toita kuda kuzozwa marambira saka tinoda kuzwa kuti unozvibvuma here kuti zvakaitika kana kuti urozviramba? Haubvumi. Chawasungubvuma ndechekuti uri kuramba nyaya yacho yese kana kuti une mumwe machona uchibvuma? Iwo uri kubvuma ukamuroha kurowa kudzoserana akuzi kurowana gazi wakamurowa here ndakadzosera iwo vari kundirowa saka ndati kutaura muritaura muri tunama usatsanangura ukatsanangura kati kapedzisira takutokuteerera ivo ndinoti uteerereni iwo wakaenda pamba pake manheru ukamurowa ndakadzorera kundirowa kwanga akuita apa pari kuzi accused pleaded guilty, right? Inyaya yekuti kana wakamanikidzwa kana vari mukoti futi nomo ndatautakuti iwe uri kuseka haasi sekuru akoba ndimangu unotaura naye haasi sekuru akoba ashuma mukuru zvinde manaviri uri wambomwa omisa tiri mudare iri naye arimbodisciplinary hatina zvetinombomita iri tiende mberi nedare apeno bhozi ndiuona tiri kuita unga zvikutamba here urutoseka hako tine nyaya iri mudare munhu auya umhangana nyaya yake toda kuti yo uri kutoita akonga urikuona shamwara ina handikuziva hautauri bazvo unodaizwa kandindi uritaura munomu watiwo uri kudare wakaenda kudare uku uri kudare ndakubvunza kuti iwewe wati nyaya yekumurowa uri kuramba kumapurisa wakabvuma ukabhadhara faini zvekutsanangura ka
dai waigona kutsanangura mazire uri kuita iwawa usi munomba iwe ungada kutorumba kwako wakapara mhosva zvasvaitikuti isusu ukaita zvokutamba uchida tinoregera kuitonga tongopa judgment tokutaurira zvitiri kuda zvawakaitwa futi izvozvizvo because isusu tsamba yataa kuseenzesa ndiri tokusiya totaura zvetiri kuda totodaidzira silence kuti toita dzimwe nyaya iwe ukatadza kubhadhara mari iyoyo zvetotataura tokukanda umaloya vouya watacha property pakashayikwa tinoatachwa woenda kwamandikisi 3 months hatina zvinotinetsa hatina kuuya muno mukuzogara kuti tisweroteerera zvodotaura kana zvauya isusu muno mukada kuita zvemuzerere samwarika dzukuro inaroka tinotorigona mai ende hauzozvidiba uruda kuti titongane nenyaya here kana kuti tikupe judgment urude Ngatitongane nenyaya usade ushamisira saita unga because hatina zvinotinetsa hatina nhamo ina nhaumangarirwa ndowamangarirwa iwo nyaya yako wakatotsvakana ndoda kukubatsira but iwo wakutofunga kuti waya muno mungotamba unga tinozi tine kwetinoziyana kana kuti udini muno murutaurana mambo mudare muno wakutoseka urutoita maruta faninga uda kushamisira imubaba mwana ndoinuka munoda kudisciplina zvatinoona vana tichiona vana tinoona vabereki pikicha yenyu imimina semubereki tiri kuiona apa ndozvamuri ndozvemunomudzidzisa saka ndati pikicha yemwana kana yemubereki mwana atouya kuchikoro ticha muklasi anotogona kuona kuti mwana uyu babacho namai vacho kumbauko vakamira soso zvinobuda pamwana imimi tiri kutoona pikicha mwaperekedza mwana wenyu uri kuuya hake kuita zvekutamba muno isu hatisi kutamba murumu titori pabasa ende nyaya yatinoda kugadzisa inyaya yamhangarwa tingadai tangotora kuti iwo zvawataura shamwari tatozvizwa uyu totomupa judgment tatopedza totaura zvandiri kuda inini ndotonyora munomu totopedza totokupai dhedu kuti zvino izvozvo ngazviwe kuti iri mombe tototi ngaiuye musi wakati mukangorekedza kuuya musi iwoyo tobva tasvikanda kumaloya totokanda kwamajistrate uchimanimani totoita dzimwe nyaya imwimi ndii muchatsva at the end of the day saka musada kuuya munomu muchifunga kuti tikuya zvinhu zvakatoappointed this is an appointed court by the president hatisi kuita zvinhu zvekumba hani mwekuya anhu masutamba anje munomu nekuuya kuti anhu ndoda kuenda koshamisira unozotorwadziwa nekunyara tinokupedzera munomu uruzwa sada kuya zvino zvekutonga kuti watobva wabva uri kuti amira ndoda kuenda ndoda hapana bainini bambo usiyanayi nazvo tomupedzera hamuzozvini baizvo zvinomunetsa kumba kwenyu handi mukuona zvawakaitwa wauda kuti nyepera kuti mapurisa hakuna munhu anoenda kujeri kana kubhadhara faini achiramba mhosva wazwaka mhosva yako yetiri kuita munomu imhosva yawakabvuma kare zvekuti munomu togona kungoiita wokovha toti pane nidhi yekuitongerekana timutaura tiite woko timusiye because munhu wachoka tiri kutiraya kufunga kuti munhu wacho osaka nyaya yakapera iyi toda kuedza kubatsirana handizvo iwo wautofunga kuti ndaona mabhururu angu ekusvika nawo hamuna anhu akadaro muno nyaya yangu wakatojepa kare uyu ari kutokirema isusu zvataakungoitaka I think tongozwa zvaari kuda isusu tongotaurawo futi zvatiri kutoda ndadada kuti murova mbudzi mbiri pane first what's name Samuel riya inowari nzvenga kutopona ndaimba mazana ayo itomomwaya ina handibvunzweke ende handina munhu pamusoro pangu ndozosuziya toda kuedza kutokuandastenda kukubatsira iwo wakuuya wautofunga kuti tiri kuuya kujoka toitonga ratongomuganisha tipedze naye dzungu riperi ndofunga anyatsodzidzisa Christopher na baba Godi simuka iwe mugara ndinofunga kuti muromo tiri kutoita zvekutamba pane mwana wenyu you see mwana wenyu akatongwa akakuwa judgment right but
changamira aikwanisa ngoti wakarowa munhu munzvimbo mangu ndoda kusvuka maropa yangu zvanopera Ndipo pane nyaya chete. ndipo pamene Baba uyu wacho anoda kuti ataure zvaari kudini, Zvaari kuda maexpenses zvaari kuda maexpenses ake, pain and suffering, humiliation, kunoza kuti kuya uchirohwa pamba pane mukadzi wako nemwana wako. No one tolerates that. Saka anenge ari kutaura kuti nini zvinhu izvi ndakato tonga tangokupedzera ka1 motobuda moenda kotsvaka zvinhu mukashaya tokusungisai. Simba racho tindaro hazvitinetsi. Mupurisa atoripo panapo. Hatina chetiri kumboda kunyengerera otherwise chamunza panapa imimika. Misikazwa ine kubva mudzimba dzenyu muchienda kogogodzera anhu mudzimba mwavo. Muchienda kuita bhoso. Mwaenda moendeswa mapurisa. Tiri mapepa ari panaya ekuti wauda kuti taura kuti iwo mukoti. Hanzi unondoziva mukoti. Saka iwo unozi mukoti wakambunikizwa. Saka toti toita apiru ndonyoraira apiru kuti uri kubvuma here zvakanyorwa apa kana kuti wakamanikidzwa. Uri kuzvibvuma here iwo kuti wakabatwa nemhosva kumapurisa kana kuti wakamanikidzwa. Uyu uri pano mupurisa wacho. Mubva mwadzokera tiite isusu hatigoni kuenda nayo mberi iwo nyaya yacho nawini apiru. Urikuda kuapila here mapurisa nekuti iwo uri kuti wakamanikidzwa kubvuma ukoti. Idzokere mubva mwadzokera mwese izvozvo toitanga toisa another date. But isusu tinoda kuti tiende nayo mberi tichiziva kuti une mhosva. Iwo ndinoziva ndechekuti une uri kufunga kuti iwo tinoda kutangisa nyaya yeti tinoda kuedza kuti uyu zvaachatauraka tipinde pakati tichikukushena. Wazwa kuti nohoraiti iwo tazvizwa zvawachema nazvo nezvakaitika apa chiitawo kudai kuti mugarisane zvakadini. Iwo wautoda kutoshandisira muno. Ndati mhosva iyi yawakabhadhara faindi uri kuibvuma here kana kuti wakamanikidzwa itodzokera nhasi mudzokere mhandarero. Handisi kudadaira Kana kwete. urubvuma kuti une mhosva uri kuzoona zvendinobva utaura. Saka uri kuda kuti tingotangira pakuti iwo wabvuma mhosva totokuganisa ndozvawakuda. Bhozi toda kuti titaure tidiscasi iwo uri kuda kuita zvokuda uruda kuti tinyanye kukuzwa uri musungwa. Ukanga uri musungwa ka usanyanya kuda kuita marights. Pamusoro ndimbopinda wapo ndainokumbira baba chikarata ari pakati sababa ndaifunga kuti baba vachataura nedare nababa aya akakanganisirwa nemwana wavo kuti ndauya sababa ndaikumbirawo changamire kuti mwana wangu ataurirane nemunhu wakashaishira nani naye echichikumbirawo chikumbiro chekushasha kwakade mwana. Saka handisi kuziva kuti baba rauya nemwana eiperekedzana nemwana echisiye mwana eipomoka auya nekuti here hambai wotoratidzire dare kuti tinotaura here. Because kana uri babaka abve kumba nemwana wakapare mhosva uri baba ebhurangeti kuti zvimwe zvingabuda zvingade kutambudze mumhurika unozvipodza ngekukumbire rurekerero. Saka amwana baba pamwe mudhori chaurira hasi kuchiziya chinangwa chekuti auya nemwana kudarira mambo handisati ndambori chechakanai kubva dare riri kutanga nyaya ichitaurwa ndakatakatasira baba kuti vane masoko achatobudisa pana mambo but nanhasi unowu vakangoti chimumu kuti idro 6 wangu uri kuhamba nawo ndichazone paanobudira kana dziri meti dzemwape mwana draft rapo chitambai mambo uri kuti mwana kana asina kuzwisisa ukoti toti apiwa toti mapurisa. Saka sababa imwimwi mururamba makanyarara ende ameno pamwe ndimwe akatotuma kuti endaoridze munhu wemwombe panze pekuti muripirwe mwapare mhosva. Saka zviri kutonyadzisa mukaona nyaya dzakadai dzina anababa pakati anababa asina chiguru kana chironzo nemwana piki chaya chinorasa atenda unongano mwamboma munosutambasi unoziva here zvimwe zvinhu zvinogona kunga zvisikukanganisa mafungiro. Chiita munhu isu sengari toona kuti tokubatsira sei handizvo ukada
ukada kuita fast track tinoigona because nyaya yako ndati wakadyiwa kare but toda kuti titi pakubata nemhosva kwedu kwatichaita kuno nemitongo yetichada kukupa nehachada kuti tikubatsire ndobasa redu isusu kuno kuenzanisa kuti vanhu mugarisane zvakadii. Saka iwo kana kuuya uchida kuti titi apa ando wakarohwa yakangorohwa fast track wakangopinda pamwe hazvinombopedza 30 minutes unongozi charges hadzo for assault. How is he pleading? Guilty or not guilty? Guilty. Pay fine wasn't it? Ndogona uzvida toita izvozvo zvavanzi togona kuwanzi ndichikubvunza ka unopindura zvanendiri kukubvunza paninoda kuti utsanangure ndokuti tsanangura usada kuti iwo uda kutsanangura bozi iwo tikakuti tsanangura tichapedzisira takuteererani hatisi uchatonga ndo wautodini wautotonga. Ndakubvunza iwewe kuti mhosva iyi yaari kukunenedzera uri kuibvuma here ukati imwe yacho ndine pendiri kubvuma nemumwe mwacho ndiri kuramba ukati tikakubvunza kuti wakaenda here kumba kwake zvaari kutaura manheru ukati ndakaenda ukanomurowa here ukati isusu hatina takarowana asi iwo wakabhadhara faini right tomboti marowana uyu akaenda akakumangarira iwo ukabhadhara wakazoenda here kuumumangarira kuti abhadharwa faini sinduri kuti makarowana kuti kwakavhurwa kumapurisa akubva uyu utori pano unoda kumangara here kuti wakakurowa sokaregerere saka kana yakapera uri kuti ndati iwewe nyaya kana tichiwirirana sedare kuti yakapera ndatisataura nezva iwewe toda kufamba nemastages tichienda tichiona kuti uyu anogona kunge ari kunya saka tiri kuona kuti iwo wakati kumba kwake zveshe wawakaenda usiku already kuenda pamba pemunhu usiku iwo imhosva tichiitarisa kudare kuno 2 uchinorowa munhu ari ipapo pamba pake pane mhuri yake nemukadzozi imhosva ndoyova kutaura kuti takarowana asi iwewe wakatosungwa nenyaya yekuti wakamurowa ukabhadhara faini ndakuchikutatoona kuti iwo kuri kuti iwo une nyaya yekuti makarowa wakazomumangarira wakuti iwo ndinotogona kuti nditomangara ndire iwaupedza kuti futi aiwa inyaya iyi yakatopera saka tiri kuramba tichitaura nyaya yakapera tei tichienda kuti nyaya yekuti wakaenda ukamurowa ngatiibvise wakaenda pamba pemunhu ukaenda ukamurowa that's okay fine zvokuti iwo uchada kumumangarira tabuda muno uchaenda komuti kumumangarira wabva ipapo iwo wakazosvika pakumuti wamuchaudza kudaro wakazoti iwo handisi kuda zvenyaya yenda kudaidzira yemombe ndandiri kutoda iwo wacho wobva wamurowa ukamutorera foni hauzotora ndidzo nyaya dzacho dziri panapa basi saka iwe uri kuramba yacho ngeipi pamba pake wakaenda usiku ukanomurowa tamba yekuti wakamuroera apa ukaurimba nokuti ndau ngatingoita zvotoita izvo uyu munhu ane mhosva ngatipedzi isu tede matuka ngaturasi zvotaura tinokubatsira sei iwo chizwa zvida kuita munomu iwoga takubata nemhosva iwo yekuti wakaenda kumba kwake ukanomurowa ukaita zvawakaita ukamutora foni uyo akamhangara wamapurisa matsamba ekumapurisa ari pana saka takubata nemhosva yedu yekurowa munhu wakaita munomu nematsukaro $150 kuno yatiri kutoda
Isusu Sedari to pay $150 fine. We are giving you 14 days to pay. Plus $40. Plus $40 really gageda iyo tamupa mukana abatautonga but iya hasi zodo odari urufu iyo wakumbira tamupa doze tata ukupangisa kuti munomuka tiri flexible but ukada kuti pangisa kuti yoga uri hard nati tokurowawo futi pachi hard nati saka yotura when is the next date to 22 next what is it? Next court date. Tawita zvouri kuda zvacho manje iwo. 6 July. Next court date in the 6 July. To pay fine 6 July without fail. Ukatotadza tokuisa maloya inenge yanene macharges kutonisa pamwe. Apa tauchichifamba nebhora madiro ako uri kungoti isusu tine nguva yese 6 July without fail. Right. Tokuita vanyora kana. Hatiso chaipindira apa bosi iye muhadhi toda kuita zvechihadhi Hakuna nebheja ravo kwanyo. hautauriba iwe hautauriba usina uzitaura munomu hauta Chikarata. hauda kuteerera Sine plate yoga kwanyo. uri kutotaura wapuwa temwe kutaura here iwe Uzana nini? nesesimbi simbi dziri simbi dziri simbi dziri kubiwe iwe simbi unaitwa simbi okay Ambo right kwanga nyaya ndinorombo nezvakaitika pano tiri kuona kuti mutori nelaki kuti munge muri upenyu kuti munhu wakavapa mapenyu usiku akatonesa kati utoona kuti kana mudare munounga uri kutonesa zvinhu zvenyu zvakadhistroyiwa chiinei iyo window. Ndinowandiwa rakanyorwa for $80. Zvezvidziyo zvaidokhalwa nemadhiro airohwa hwapaya kutosiya zvakadaro zvikuzonderowa kwakaita saka mamuri kuti kudii ini mari dzangu dzandakashandisa panyaya iyi yekuenda kwadhokota kufamba kundaita nechimani nekwadhokota zvese izvozvo yakakwana $45 ndiyandiri kuda kuti dzimwe mari ndaitokweretawo kuti nditoone kufambe kuende kwadhokota nekwandechimani nemaphirisi saka ndoda $40 yemamedical bills ndakaisa zvese zviripa zvese zvemunoda kuti akubhadhare zvese $40 45 ngeyekufamba chete ndozvendiri kuti ka musamhanya udaunzisana muri umhanya ndati nyaya yemamedical bills ndoti mari yekurapa ndo yemuri kuti yakaenda $45 transport nekuenda korapwa nei futi yani nyaya yekuti ndivhundutsa pamba pangu basi inini ndatova chirema zvachose kusvikira upenyu hwangu hwese kushanda kwandaita nekwandinoita handichazvikwanisi ndaachirema saka ndinoda zvangu kuti achindipe mombe yekuti mombe iyoyo ndechazondichengeta kuti ndikati unondipa mari pamwedzi zvikaramba saka ndoda mombe kuti mombe iyoyo yabereka ndiyo inondiraramisa kukora kwese kwandakaita neuchirema hwangu kwandanaho paupenyu hwangu ndidhesitebve pamba pangu hamuna wifi wotonipa kuti munhu wandinogara naye undipa $30 undidhesitebva wakandiita pamba pangu iye zvaasina kuona zvaasina kuona ndikaisakusika hazvipesa usanyatsi kutotanga parika kutoende pamba pemunhu ndichiti ndimombe dzese izvozvo ndoitangu kundoziziitotsveruwawa but yaitosvika 100 chakuti chakuti but ngatichindipapo $30 uye pamba wangu wakaita
nekundinetsa nekundituka bhesi ndikuise pathird class. Upenyu hwangu hwakadistable ndikude mombe. Yeah, isusu zvakaita manje tazvizwa zvese zvimataura mati mamedical bills you are looking at about $45 zvimweni zvakaitika izvo $30 muhamazoti mombe. Isusu sedare zitangoita taungoita zvese kawani anokupa imombe tozvisa zvesemo mubhadhara nyaya yekuuya kumaita nayo kunoka anokuripira imombe Anondipa mombe yayechitu ngeyechitu hatisi kusatora zvana kuhospitari zvinana manje zvese tati anokuripirai mombe zvese zvakaitika kwamuri inini tazvitora zvese tazvisanganisa kuita chinhu one anofanira kukuripirai mombe. Pain and suffering, humiliation, mainjuries amakaita, medical bills, transport, zvese zvakakuvhiringidzai anokubhadharai mombe. Ndapaswa kutsangamira asi mari idzi pa45 apa mari dzindakakwereta vanhu hatibhata tonga tichibva tazoita hedu tinotarisa sedare munogarisana futi pane paine zvinenge zvakawanda tazvizvo zvese izvozvo tazvikonsida tazviisa ipapo tazviisa kuti munhu anokuripirai iri mombe inokuvhara izvozvo zvese tazviisa ipapo. Hatisasweri kuti kune $30 kune $20 tazvitora ubva tangozvisa tiraiti anokuripirai pazvino nyaya nyamauya mutimhanyara kudaro uye yake yekumapurisa akatobhadhara mafaini ake ma150 zvese nechi inyaya yake yakatoita imwe mari yaakatobhadhara futi towards zvaakakudini zvaakakuitirai. Saka isusu kunoku takuitarisa nyaya tainzwisisa iye wacho tatraya kuda kuti taida kuti tizwisisane nyaya yake taida kuti pamwe tichaikompromise yekuti pamwe tine petaidozwisisa zvaizotogona kunga zvichireruka asi haatongeki haanzwiba utori nedare rake raari kutodawo kunga achitogara I think pamwe akuda muno wako endowo dare rani rake tochizotozwa achauya ikokubhatire muno isusu taita tapedza tati munoripirwa mombe. The other thing chinoita kuti dare risvike pakuti makuripirwa mombe chete ndechekuti this is a traditional court. Imimi kutaura kuti makarohwa zvekuti hamuchazokwanisi kushanda but you don't have a medical report for that. It's a traditional court. Kukwara tinobvuma munhu arohwa nemuti anotodii anotobara but hapana medical report iri kusapota kuti you can never work. Handitika saka muchiona kuti sidare tinenge takuuya pakati nepakati kuti tiyanamise traditionally nekuti toda kuti futi mundogarisana chii zvakanaka handiti saka dare rasvika pakuti mombe iyoyo mukaipiwa naChristopher mukatengesa or whatever you're going to do with it unokwanisa kuona $45 yamakakwereta iya kurwadziwa kwenyu kudisturbiwa kwenyu $30 inobuda ipapo then imwe yacho inosara munongosustainika muchikwanisawo kuti mazombobuda kotenga kaparasiti and so forth. This is how we take it because kuti titange kuti futi kukwara kwamakaita ikokoko we cannot give a judgment on that personal that medical report imauya to traditional court iri kutoziva kuti nyaya yakatombotongwa munhu akabatwa guilty ka ndio patati tinoyananisa. Then panyaya yeTruka Maropa ndiri kutaura gallery Truka Maropa kuti maambana munyika yamambo maambana kana kuti warowa munhu unobhadhara nenzi Truka Maropa. Truka Maropa traditional imhou nemana kana tichiti mhou
pachishona chedu pachindau chedu mhou $100 tikana takuisa kumari. Mwana wacho mhuru yatinoti mhuru ya $50. Ndosaka manzwa changamira achiti tsvuka maropa yedu $150. But in terms language pachindau pedu inonzi mhou nemwana. Tinobvumirana. Asharuka muri munhu handiti munoziva kuti ndinotsvuka maropa kwese kumadzishe. Ukandorowa munhu panochanzwa tsvuka maropa. Itsvuka maropa. Saka in short nyaya yako iyoyo yawakaita yekuenda kumba kwayo tinodena mamuda kutaura ndinotaura kuti zvese ndazvizwisisa mari ndinosubtracta kubva kumombe ndatengesa ndobhadhara zvimwe zvikwereti zvangu zvandaitorara kuti ndione kufambisa nyaya yandinosara nyaya yacho haigoni kundichengeta kusvika upenyu hwangu hwese nekuti apa ndaachireva cheupenyu hwangu mune tsamba here rudo rokuti imwemwe mwazina dhokta hamuchafi mwakazi munomwinzwa here tichitonga mosvamuno inyaya dzekuti tee tichiita kuti tienzanise hatitongi bamuno tee tichiita zvinhu zvekuenzanisa mune chakatyoka here pakatyo mune tsamba here maexray zvinobva kumadhokta zviri kunyorwa kunzi this person is not good. Nyaya yenyuka digiri rekukwara kwenyu ingadai iri apa pane assaulta nekunzi makangorohwa just like anyone else. Zvokuti dai tsamba yenyu imimi medical report yenyu dai yakatobuda kuti imimi mato disabled permanently inenge yakutunga assault level inenge yaane level and the level yacho uyu angadai asina kutobhadhara fine angadai ari jeri. Hakuna munhu anorowa munhu zvokumukwadza permanent disability like you are mentioning achibhadhara fine. Fine yaane malevel 1 level 2 level 3 level 4 level 5 ichienda kana yaisoza assault GBH previously bodily harm yekuti unenge wakwadza watyora munhu ruoko haachagona kuzorushandisa watyora munhu gumbo kana kuti mbabvu kana musana munhu haacha zvinotobudira kudoctors report. That's why mapurisa vakainsista imimi kuti tiri kuda doctors report. Saka doctors report yenyu yaenda kumapurisa imimi yakaenda kunoburitsa fine. Hakuna kuzi permanent disabled but report yenyu imimi. Saka isusu tiri kutonga tichitarisa kuti report yakabva kumapurisa kuti hamuna kutyoka unless kuti muri doctor wenyu imimi haana kunyatsoona you can still go back doctor oita futi masikani nemax-ray but madzokera kwaitwa masikani acho nemax-ray munenge maakudzosera nyaya iyoyi futi kupolisi yochizobuda kuti haisisiri assault common assault level yakati uyu unobva yaendeswa ujero mapanzwisisa level ikadarika apa anoenda ujero. Isusu tomumirira ari kujeri tinomusamona ariko kujeri kwacho asi tinozomutonga abva kujeri ndopetozomutaura kuti right iwo shamwari wakakosa permanent disability kune munhu uyu according to tsamba yabva kumapurisa iyi. Saka munhu aroda kuita compensation nekuti ungoti iyoyo tinogona kuti kuno kuti chimubata tichibva takuadvaisai futi kuenda kucivil court totokupai maloya ekuti munge muchizoclaima inonzi loss you file inonzi lawsuit munenge makutofaila ikoko kuti ndoda kuno kuti chimutaurirawo futi kuti kuno katoda mombe kana 2-3 because level yawakakwadza munhu munyika mangu yadini uko kumaloya achidini futi achiclaimerwawo muchiclaimawo yemuda kana kuti 4,000 kana 5,000 ichibuda uku kujera achidini futi achienda futi stokurwa inonzi mufakosi muzvavamwenda varari
kurwa mfako sikukujeri kwacho uchienda kumaloya kwacho uchienda kunokuti tikuzvambura futi. Next time usati waita chinhu unofunga uri baba pako kuti hey, chinhu ichi ndochidena here. Saka munomu muna vanhu vandakaona vakawanda vachiuda kungotirai kuona kuti zvinhu izvi zvinoita sei. Saiyeyi atori nedzungu rekuda kuona kuti zvinhu zvinotaurwa munomisika zvinodini, zvinosvika papi, pamwe zvacho zvinopera mukutaura. Inini ndoda kutomeka suwawo futi kutoti ndosiya dzimwe nyaya dzese toita iyo iyi kuti abude neansa. Next time akazodaidzwa ndoda kugadzirira mamwe madzimambo. Next time akadaidzwa kwamambo haasvuti mbanje. Next time akadaidzwa kwamambo anoziva kuti pandiri kuenda kuka muna changamire akaitwa duly appointed by the president. Handizvi kuuya kufuma kubuda kumba kwautotanga kuti ndautonga. Takatoenda kosangana napresident kuHarare kwautaurwa kunzi Shengenzera ndaunotonga nyaya kuti mani under Saurombe chieftaincy ndichimiririra president. Zvandiri kuita munomuka handisi kuita zvekwaSaurombe mani. Ndezvehurumende local government zvinoautorizwa navo. Ndikarega kutozviita muno president anondaidza kuti aiyoyo maallowance zvese zvinaikupa nemota yangu zvese zvinoadzora. Mai ndikatorerwa zviro izvozvo mwese muri kunomuka. Hapana unondipa inini regai ndiite zvoda president. Chiro chamwari iyoyo ndakubata nemhosva iyoyo yauya chimhangarwa wanatsa nyaya yako besides kuti uko wakabvuma kare takubvunza wakaenda kumba kwemunhu ukati ndakaenda ukanomurowa ukazotora nefoni ukapwanya zvinhu zvake nini ndozvaazoklema kuti nini zviro izvozvo ndakaita mamovements ekuchipatara mamedical bills transport zvese nini unoda kumuripira nemombe kupera kwemwedzi July ukauti ubhadhare mombe yake. Isusu kuno unoda kubhadhara $150 yekukubata nemhosva yekuenda pamba pake uchinomurowa uchitora zvinhu zvake inonzi mhone mwana yetsvuka maropa ndokunonzi kudai plus $40 yewati iwo wanga usina izvozvo iri kuuya ichibhadhara. Saka over and above yo zvinhu zvaunoda kubhadhara kuno is $190 kuno zvinobhadhara munhu. Zvinhu zvese izvi zvinoda kuti zviitike by 31 July. Inini munamato wangu manje ndinoda kukukumbirisa kuti usabhadhara pa kuti pane zvinoita azwa ndikukumbirisa kana usatoiyo zvichikuda muno be free siyana na pane zvendakakugadzirira ende ndinoda kunyatsosonana newe iwewe zvatonesa ndisatoyogara padhuze neumba kwako ndichikubvunza mangwana negaiga kuti zvirudi ndichichinja magiya svika waita straight ndakuona kuti une dzungu ende unenge une wawataurana naye kuti mira ndakuenda ikoko tinopedzerana ingandipedzerani mwese hapana unopedzerana ne munhu unopedzerana nendipresident hapana umwe munogona kusangana naanonyepa kuti president bhozi ndiye akandigadzira hapana. Saka mukanyengedzana kuti ndopedzerana naye munonyemberana ndinomupedzera mese iwo ndapota hangu babacho muripo musanobhadhara zvinhu zvataitaura zviregedzai bhozi zviri kurongwa nebedzi munomo muri mugoti yemabedzi musano sandaura nichitaura munonga mwana wenyewo futi ndozvendazvekutaura izvizvi an apple doesn't fall away from the tree. Siyai bhozi matoya makarongana kuzotora pavari mwana hatoda kuenda kuzwa zvinoti tatoda kukubatsirai tichida kuonesana tichitsetsenura ndo zvatakataurirwa ndo zvetinotaurirwa ndo zvatakatirema kuti nyaya hatifaniri kuita zvinoitwa kucriminal court. Ndakuzwa rutoti kucriminal court uko kwanongoti ga kucivil court futi zvimwe chete anongota kuti respond within 7 to 14 days. If you don't respond ukadai unoziva inonzi default judgment yekuti waedza waenda nemaintenance wadaidzwa kuti handiendi yokoti maitora riri hure hai hure rere ine handiende kundidaidza handiendi ukoti vanongodaidzira anzani Christopher Chikarata
Kristo vasvika rakangani ndobva yadaidzirwa kuzi in default yoworship ndezesitobva toti default judgment. Mai mwana murude, mai mwana obva ati ndirude 500 pamwedzi. Shamwari unotonga kutamba iwewe ndati wana kubhadhara good unopawe bombe yake isusu unga mari uno 190 wanofunga kuregedza futi asi inini chikumbiriso changu dai ukaregedza do set example muna anhu ari dzungu awanda muno ndudo chimbotanga kumbochaira mapepa kupedzeredza zvokuti kana fiyo mumotika ndichadira ndinotosvika panamedza titwacho kutomubata kuti iwe tangatipise munhu uyu atsve uyu zvipererani tichiita handimbotumi mupurisa pamapepa ako iwo ndichauya pamba kokupa kana ndikakuona paipa ndichikupa ndichikutodzoona petara ona kusvika waenda kwamandikisi nedzungu raurero chibuda vese vana zvemunoendera vamunyengedzana baba nemwana muchanyura